Kadang jadi tahu lah sih, bagus juga ini sebetulnya banyak. Kadang akan dia kan tera kan, punya itu tera sih, busnya berapa? Lupa ada masuk, kita sudah langsung, orang kita tu nyai kan, jadi bahasa sudah tera, kita tahu, semua tera sih, bahasa kan kita mengenal orang kita mengenal itu apa, tidak itu orang lagi, sekarang kita butuh susu, orang kuasa kita sih, macam asal motor nyai, amulah kasih kuat, asal motornya. Câu đấy nhẹ ạ. Kada ya ga bisa mengezamu dan menguasai lupa dan marida tubuh ya bandi itu atung tubuh ya da lupa atung tubuh cipada mari tubuh yorasi ya jadi tubuh cipada Maria sab ni wangu anu tungala shawe naye apa suara na kusubuya kusubita sai kusuba Baba nawe kutoa na sababu ijisaidi Yidi ndikubasa shogora kamwe ndisipo shogora yandisipo ndakanuka kuuya kwendeshanda night shift mangwana yacho ndipandika bvanda yako naatenda koti dare rakanditi inini idare indikati kuidare inini munhu wandakadyisira kumunda kwake ngawe titaurira munhu yakanga aripo munhu aripo takasvika padare ndakati ko munonditonga sedare ndaramba ndikuuya zvikadza muna kuramba kuuya ndakati pakajaa dzangu dzacho ndakapaona here zvikanzi hamuna ndakati taura tinzwewa ndakadyisira munhu zvikanzi ndoda 30 kg dzembeu ndiri kuda 4 bags dzefertilizer yepasi ne2 bags dzepamusoro ndakati handi kumunda tinoona bhozi radzododa jara patsva ndobva taenda tasvikapo ava vasabhuka vana kuenda komiti yaoneka nasekretari wavo nemupurisa tasvikapo pakadyiwa pacho papasingaoneki ndobva nati vanhu pindai mapurisa nekomiti yacho yauya muone padyiwa pacho pandikubhadhisa 30 kg 4 bags fertilizer 2 bags ndobva nati vanhu svararira vanhu vakashaya chekutaura kati torai mavhidhiyo namafoni vatora mavhidhiyo nemapictures ndobva ndishedza zvikanzi tikunyara ndobva vashedzana pasaiti ndobva vataura teta sei zvikanzi tikati hatidzokei kupi pauchitaura nyaya tinotaurirana ndobva tadzoka kwasabhuku tisati tasvika pasabhuku takumba kwake sabhuku yangaenda kuonga ari kushedzewo sabhuku handikaozonzarisa kuti iripo sabhuku anga asisipo ndobva taenda nekomiti yatikana nayo then tasvika padare paipai muri dzomombe taura tinzwe kuti padyiwa pacho wapaona here muri dzomombe akati aiwa ndapaona bati ndikunyara ndobva ndabvunza ini uda kubhadhara mari ndakati semono ndaita semombe dzikapinda mumunda dzikangodimbura asi hazvichaoneka ndomba bhakiti refertilizer muri dzomombe akaramba kubhadhara ndobva nditi chidzorera mari yandandakadare pasabhuku $10 ndakati pari zvindauya ndisingaziti dare ende indachifunga tikutaurirana munhu womombe vakanditi ini nditese ndizobhadhara ndizobhadhara ndingati mangwana ndifunga nyaya yakagadzika yakandi mari yedare atikaenda nyaya yema mari yedare yatina kubhadhara apa muridzi wokudyiwa apa muna sabhu vanhu vese vanofana kunge vachitsvagwa vacho apo but nyaya yakagadzika yakandi mari yedare apa ndikubaza baba ndo yati kutonga ndibvunzirewo sabhuku kuti mari chedare sabhuku
ini tendo zvakabada kwa secretary mangwana acho Sabu. Secretary wenyewe. Arumukarazi. Anonzana. Mipo makabhadhara kuna secretary pane pamakasaini. ina nawo saini asi kuti padare ipapo vakanditi unobhadhara kupi ndakati kuna beno wacho ndo wakatondiudza beno wacho ane shopu panotonga dari pati mashopu ipapo Ndiyo makabhadhara. ndobva ndaenda kumupa chero iko zvino zvinoita lake Pangapana ni muwanga. right vice secretary walipana chini ndaita rake kuti wauya wokudarirawo asi ndaita rombora kana wabvunze waripa wari kumashopu Vice Secretary. Vice Secretary achigwe. Yeah, chugwa. Awa mwaziwa. Achikadai. Ndiwazi. Mwaziwa. Wakauya wachibhadhara mari mamuripo. Kwete. Yensi. Hamuna kutombowaona musi wacho. Ani. Hamukabhadhara wangu ari kwete. wangu wazipo Zokuru dzaiti mataura awa ni vice secretary anditi ka pakatonga nyama maripo wangu varipo. ende vanogara mashopu ipapo pana secretary the head Pandoda kunobata ndekuti musi wamakabhadhara mari muchipa secretary. Handiti panga panani. 32 na secretary Na secretary. wandikapa mari Hamuna pamakasaina. andina Ava manga mati vawire. ava vari kutoziva kuti ini ndakachirwa $10 yedare Urikuzviziva kuti wakatendera zvinhu. Hamisi kuzviziva. Ora tingaswere kunetsa. Wadanodza nenhamba dzake dzefoni. beno anamba dzefoni dzake handina asi wacho ndinazo dzapadi minutes Imi secretary haana zvaakambokutaurira. Secretary akataura Kuti chii? kuti vachikadai vabhadhara mari Mari. $10 vakapa chikwereti mari yake Saka alright, apa muri kuda mari yeyi apa? idare Dare rekwaSAPO. achikwereti zvakaitika achikwereti vakabhadhara yavo idare ndokubva vazoti panyaya iyi vazotonga vazoenda kumunda kwacho zvokunge vatiwo zvokumhangara handisi kumhangara chiridzosera mari yangu yakabhadhara ichiidare Unombobhadharisa mari? $10. Kana miri vanozviziva. Aiwa mani muri sabhuku wamambo here. Saka ndiri kubvunza kuti mambo vanozviziva here kuti kwamuri unobhadharisa $10 ekutonga chii? Aiwa, muri kuno kwaakandeya, kubvunza kuno vanozviziva here kana kuti masabhuku dues? Imari yagara saka tinokuti sezvokuitika Kuno kumakambopiwa mutemo namambo avo wenyu wemimi masabhuku. Naye mimasesa avari kuti hadzisatambopiwa mutemo namambo ndizvo. Kungoti mameetings pamwe ndeyavanenge vasinawo the late chief vataivanawo vaiti patinoenzanisa nyaya semasambu taifanira kunge tinopiwa dare redu rinenge rine $12
yataibada saka handizive iso vanhu vanga vari kumutongwa kwachifadzi pamusoro yemadzisha pana ndiri kuda kudzoka kuna baba ndiko kuti nyaya iyi yakatongwa pano nguva yakadii uyezve ivo sabazo ava vakatongwa mudare matongwa mudare nini kwamunobhadhara mari yedare munokuziva makazoongorora here kuti mari yenyu imimi yamakabhadhara ndizvo pamusoro inini ka pandakanziti bhadhare mari yedare tabva kwakadyiwa nemombe handiti ka ndokubvanzi sekretary ainyora maminutes zvikanzi zvichibhadhara kuna sekretary ndaenda kuna sabo ini kakuenda kubhadhara mari ndobva ndangopedzawo pamubvunza kuti mombe padzakadya kana kuti nenguva yacho nezvemuna November ada muziko mako yakwandiri ndakakushedzera kuti mitinga muyo ende ndakona ine unyoro hwenyu mukuita kuzireji huku ndo dzamunopiwa kwete ma$10 ya $20 zikaita zvakuti ndi10 vakuda imwe 10 upi iyoyo 10 iyoyo munhu maikwana iyo nehuku ndo dzamunofanira kubhadharisa mumatare enyu madzisapo mutemo mutsva ndosaka musingawe musangano ndiro problem nemasapo animuzvona matamangana nenhasi since from 11 January ndichakavhura dani ndakashedzera kwakandiwa hamaiwe ndimune mutaura zvisizvo nhasi nomukuponana nevanhu dii saka muda kugadziswa nyaya dzenyu uku mune mambonje maguta maakuramba kuyo imwe yakawanda yeye ndikubvisai amusingazivi ndikuuya kukubvisai usabugoni mukuitirawo pachamagona amusini maitisa kunenge chifu wenyu ndinengere muchindiramba mauya kutsvagei nhasi muri kutiramba ka vanhu kuseni nhasi mazoudzana ndiri chifu ndiani akudze rongekai fine nokunzi vanhu munoningana nestate vabhadhara mara ndingavabhadhara mari vedani ndofaidi yavo tatakazivana nasi makandizivani yabhadhara mari sabo yabhadhara what's the next code mukona mukukweshinana vana ivo izvozvi pamwe vanondiziva pamwe vanotombosangana nemumwe musangano imi sabva musikana saka chamunoti mizizo rachifika ndeyachii ndakadzwa mumwe vachinzwa vaida kuva vachangamiro amadziva ukoko kwenyiko nasino maita dambudziko akudzai kuti ndini chifu wenyu ndiani vabhedhe madii bati kumashumo kumaitaura kuti torasika chimani chacho havasi kugona kuondeka